pane musikana aripo anozi Tambudzai Shauyo. Musikana uyu akaitwa mubobobo, ndo masvikire yakaita. Ndikati makuna munharaunda medu. Ndikabva ndasheedza vemu village imomo vakauya for sure. Vakawitnessa kuti vachimwero baba ava vakagara apa vakaita mubobobo Tambudzai Shauyo. Namwe nacho guys pamabumbo ngawe pamberi vakawitnessa vemu village vakanyatsotsanangura. Asi chimwe chinhu chakazoitika manje kwekupedzisira ndechekuti vachimwero naTambudzai vakatozotaura taakupedza nyaya yekuti vakatoiripira vachimwero. Vakabvuma kuti ndakabobodza for sure. Vakatoti vakatoripira vekwaShauyo vanga varipo vakavapa mari. Ndikati kana makapedzerana yenyu ikoko munharaunda isati yapera ndo nyaya yandaunza panapa. Tambudzai wacho haana kuuya asi vakaripirwa vari pano. Sabhuku aide kuidzadzisa vari panapa. aibobodzwa acho arora aibobodzwa wendo pamberi apa mawitness mumagara nyaya ndimbetsere varora vacho varimwe kana musina iyo yaTambudzai iyi ndio yendakahendla padare pangu. Tambudzai wacho apakumira kuti muzotaura ndataura ini. iya ko muruzanzi mwapoa imwe akamakana nawo ibasi mimi ndikuzvisiya ona imapuwa nguwa ere mune nyaya yenyu yemunayo basi musanongedze chiendai kumasure ene pamasure yanyu nguwa yenyu kuti mutaure motaura fazenda wacho dai zvaite waite mvepo amahoho ai hanza utauriwo ndichitaura ndona fazenda. Alright. Fazenda is my assessor, masesa zangu. Ndingati ndo mafambiro akaita nyaya iyi. Vakatobvuma vakatoripirana kudzimba kwawo ikoko uya kanorapirwa ndiana baba ake. Ndo mafambiro akaita nyaya iyi ndaunza pano mapo. Ndichamurasa kumakondo nasima sepakwana. Achamudi munhu. Ngora bakaita kwa munhu kumagari pana rizingere. Kwaide iona chacho manje wacho. Sabhuku wavo kana kuti anhu akabatwa nokuti vachimwero havasoga vakumbobobo mvhereji iri kwamarika kwakauya n'anga imweni yachizokwe kwatora 4 years sabhuku yedu echindura n'anga mvhereji hekuna anhu ari kutumirana nyoka hekuna anhu ari kuroyana chichi pakarwara pamushauti pakafuwa kakuuya n'anga mvhereji inochenesa mushauti goti waurayiwa ndiani. Saka tukakatara makoti tichiramba kubhadhara mari dzedare kuti dzemwanga kuti iwe pakatomboya imweni yaizi waizi fofozi waibva mutangwa auya ngofaziwo anhu achaitorwa magumbo ndichoti inyandizikuendei ndichoti sei anhu maitenda imi kuti magumbo enyu atange kuisa sabhuku ari emukuru wevhileji ndiro munhu unotange kuda kuikandi gumbo rake woshoperwa ana emuchitero mashure. Saka zvadaroko koko vhileji yakabatwa pakuchiri nachipi aitongera kukopa ya abatwa sabhuku akati anhu angu abatwa hambai kwamambo anhu echenda kwamambo anhu ambuyo akanga abatwa asvike akabvunzwa nemambo une mutunhu waro here onoti aro yaenda akati handina akati saka anhu ngadzokera agara tichogara kwachotora makore chinotora n'anga mvhireji ndofunga dzakaita 4 years kuzosvika gore rinei tazwa pai kune n'anga yazisoko soko yani yauya anhu bhadharai mari $5 vhileji tese takabhadhara $5 zvokuti zviri kutatirwadza kuti sei n'anga yeshe tatisingachaiwani kuti ichenese vhileji achimwara kuzozi ababuba kurodi kuti zvaonekesa vachena ngekuti anhu aiti tinonyeperwa kuzosvika azoite makuna parodi. Saka nhasi unouyu vhileji yese America akasitaura vhileji yenyu wene kudaro havatauriri vhileji tandoange makuhu. Ya. Ndokuti baba anaye akaita mbobobo pamabhi pamba. Life is show.
Mirema wako. Jumbutu. Yo nasonga hiyo kamera hiyo. Achimwe mirema wako. Mirema wako. Kati base baba. Ngati embere achimwero yari kuembera nawo. Pane zvinhu zvataurwa apa baba pane zvemunobvisa mundikati baba ndakorera. Imwe musharuka pane zvinotaurwa apa pane zvemunobvisa here kana kuwandudza? Ya. Munobvisa kuti chini? Ndinobvisa kuti nyanga yakauyeyo yakati kwai baba muna Mbobobo. Ndosvika pa Twin River. Totozwa kuti kwayanzi kwai pane ndaona view yoyo ndatoiswa. Ndatoiswa ndizivo kuti inini handisaifana kuti ndikutaure zvinhu zvakanditaura munhu wacho akauya achitaura. Saka kuti taura chokwadi chimwero. Chokwadi chimwero taura chokwadi munhu wacho akauya achitaura ataura iwo wanga wabvepo watokwira pachiadha paya. Saka zvinhu zvese nevanhu vari kuzviziva newaroora uri kubobodza munhu aroora. Ukati sorry mari yacho ukamupa wawakabobodza. Wakapa mari pamusoro iyi. Uyu wakaisa Mbobobo munhu. Aisa munhu Mbobobo. Munhu wayana akauya akanditaurira akati mambo ndanichapodarike ndatoiswa Mbobobo. Ndaiswa Mbobobo ndatoramba ndikuzwa apa ndatorarapo. Wotondiisa mumurumo asi wazwa iganza kuti iwewe ndakudini? Ndakupedzera iwewe. Munasazwa? Hanzi apedza nachozi ndako kumangara. Ndo pakati sorry hako o mari. Then arora ake ne ana kuna ana aroora neana ndo nyakuzoya kune musikana wayani kuti iya watozwa roho takuchitenda kumangara isu tatopera kuti chii chiri kuitika utori Mbobobo tiri kuzwini tiri kuitwa. Saka ngatite serious tichitaura zvinhu zvizvi kana tichinetsaka hazvinombotinesa vanhu vacho variyoka. Aiwa inini Mutape Amsana mubvunze Mutape kuuya kwendaita kudai iwewe wakapa musikana wewe sorry Angasata. Magiro Yati hai wakapa musikana wewe mare sorry. Yes sorry. Mkoma wacho. Wakapa musikana wewe sorry. Kuti statement ndio wakati mkoma wacho. Ewe ndio wakati. Dela ndio wakanyenda Rakabuya. Wewe kimero nyara iwe. Magweta imu mauto kanga kasinya ema. Ngati umomwe kwete kubatakaita ungatita ama. Into mzali hai. Wakaita sorry ya. Ya ngoti ndakazwa kuti kwai yes or no. Itoti yes or no. Ndakazwa ndipe mari. Itoti yes or no. Akapa mari. Mari yake ile makapa. Pamsoro nyaya iyi kairi. Uyu musharuka uyu mukadzi wakataura kuti ndakuenda kotaura kuri kwa mambo. Ndo kuchitanga uchidaroko kuti wena sorry hamba izvi zvikana kuti anafoeva ndo panogara anafoeva ndo panogara nana madidike sorry waizopa mari yakasori ndakupara kwatepo andina kumbobhuya naye musikana hauna kuzombotaura ndakandobvepo pabhapo kwakwenda kumhatso kwangu kubvapo wakaita naye paakatipo ndakupara kwatwa andina kana ngosvika pabhaba ari kumhatso ke ari kumhatso anditozvizivi aroora kwaimbobhuya aroora neana anake pamusoro yachimero mambo we tapera wandiwahana anotipiridzirana tatambudzika ndo dai zvaibvira ngaambosirwe chikomba ambobobodze nyika ngokuti ane simba rakawanda maningi tatambudzika ndo ngaambochererwe chikomba iyo kwamunoendesa G60 ambobobodze nyika zvipere umgawo
chendinoziya ngechekuti chero munhu wakanyauraya kuti wakauraya here unondoramba, kuti wakanyahura wakahura here unondoramba. Taremba ndidzo nyaya idzi dzinondoda hai kundotwarana toende kuri kuchikona hedu tozwe shwiro kuti shosho anawo here kana kuti ana. Chinozi mubobobo mutape hai chinorwadza. Takambosangana naakadaro umwe musikana aiti kwazai ndati ndeiperekedzana nababaya taitengese mabhanana, ndati ndeiperekedzana nababaya ndoti handisi kuziya nzira yekubvemisa kubva kwende kuhobha house tikazimira ndikuperekedze tiri tigurutsire kutota kunyakatika pachiro chousikadi ndizvo here. Bonde rinofanira kuitwa pamunhu wounoda handizvo. Aya ngaende kun'anga. Oneni Mr. Fazenda. Taurai. Alright, kubva pekutanga nyaya yachimwero kugoka ndandiripo sabhuko wacho ndo akauya muno vachikumbira chigoka vakabatwa chimwero uyu tine mavideos aitobatwa achizi uyu mwana wacho une mwana wake futi waanaye akadzairi haro rake aitobobodza. Evidence number 1 tambudzai yangu hanzvadzi evidence number 4 yaakatobobodza pagrowth point for sure panozi akaripirana haana kubvise mari uyu wakabvise mabhagidhi 5 emungoza. Tambudzai achiti mukoma ndaakuzvitaura because zvatu zvafanana. Tambudzai kuti inini ndiri mumarriage ndine munhu andinoda kudana naye saka zvekuti ndiswedinaiti kudai dai handisi kuda dai ndikataurirana uchotaurirana asi ndakati haiperi yakadaro mariga sabhuku chisimudza nyaya yako ndofunga sabhuku ndokuzoisimudza kuti ngatiende kwaheadman. Tambudzai waida kuuya apa kupa umbo kuti zveshuwa zvakaitika endi zvakaitika pana sabhuku wemutsipo mwacho John Gamdana pana Kenny Manjengwa iye uyu apedza kuzviita kuma9 makuseni wakabvuma uyu kuti aiwa wakadai handichapedza zvinhu zvacho wakataura zvaari kuti nekudai zvikazodai and for sure zvakaitika chaunoda kuramba chiima chimwero ndoya futi achimwero ndoda kumubata pakuti wachimwero mwakaenda uko kwemwakaenda kobetserwa mukabvunzwa mukatenda kuti eya ndizvo eya but mushonga ndichauzipo ndakaudini pendakauisa ndiri kunyepa here kana ndiri iyo tape wakabvuma mukati mushonga of course eya ndizvo yazvembobobo but mushonga chazipe ndakauisa ndiri kutaura zvekunyepa here kana kuti ichokwadi. Abhuya kudaroko kuti kwai baba mune mubobobo ndakati mubobo wacho ndakautanga ndabva kubasa zvino padere iyena saka mutape mwamuna onini rakandikare padhuze nababa ichokwadi because achamubobodza mwana rasikadzi wako nemukadzi wako maisofira ndoenda kutotkira tomboti yaipa maakuziye zvinofita tipei zvinoshanda ini ndiri kuti ndakaitonga murume akabvuma akabvisa $75 yaakaita cash ndizvo 80 tichambendesa nzaya idzi ende kuchaya munhu wakura udaro manakizire zvinoita wakaupfinyana apa kubapfinya chakupfinya mudomo ini ndiri mwana endi pakaziwa zvipatara zveshe zvaitika zveshe akwazenge asi ndakazoti zuva rimweni ndazosvika zvangu zvekutohambawo murodhani potaurwe nyaya yakataurwa paderera ngoopposite ndichobva ndananga tambo ikatambo iwe tipe tiswe tambonitsanangurira magarire mafambiro evakadini ezvakaita ndikati no problem chindaa kuchita ngechekuti akwende kumba ini ndasvike kumba ndichachobvunzawo mini ndikati mudhara John pane nyaya ndazokuini kurodhu tipe tiswe inini kuti pane zvakaitika zvakataurika ndandakadini ndakandakatika ndikati mwangu nadhakwa asi kudhakwa kwenyu kwaparire chini ndikati chakanaka akati chakanaka ndakati tongoona tobatwa kichadzimira nditoendawo basa kwakwe ndaitoendawo ndozouya ndoaona kuti manheru akati ine hapane chendadini chendati ndaswa ndozozwa mukoma wacho ondifonera kuti baba ako adai saka tizivi kuti tosangane kudare chitatu
ndikati chakanaka dai chakanaka uchobva wazoonana chobva ataurira zvakadini zvakataurira handika mushure mwekunge abva kwati nyaya iyi ndaizwa yawadi takataurira asi ngatichizwisa mushure mwekunge kuchizwisa tikati musharuka nyaya nyika aiperera apa bachatakuita kechekuti tokumbira kuti timboiverify tisati aenda naye chini mberi so naono 2-3 days apa ndotozwa ndakudaidzidzaspaindo zviri chini ndo zviriyo Headman zvaakataura makazvizwa here makambutsikana nazvo here kana musina taakutanga panapa kuti tiende because zvagara headman wakatonga atonga kutaura kwakaita headman akuzi kushata mushure mekunga ndaise chikumbiro chekuti nyaya yamaoko mevillage ikauya maoko mwenyu headman taakuchikumbira kuti muchitibatsirawo tichiondotorangira pari tichienda pari tichibva pari tichienda pari kusvika tasvike pastepe yekudini yekupedzisira ende kare hanzi unono neumweni asesa muri kutishandisa mahara makatombobvisa $70 maakuramba unono kwacho hapana nechimwe munoti ndomutonga kuti makatoisana mubobobo akadzacho hapatori namba tipembo yadosimtomupembo akagara kwaneita watakaita pamusoro mutape pamusoro idari mutape isusu chetanga tichikumbirawo sevagari vekwamariga chekutanga vanga yakauya zveshuwa ikabate vanhu yabate vanhu vabatwa vanhu vamweni vane mbombo vamwe vacho hapatori nabasa isusu chetanga tichikumbira chikumbiro chedu ngechekuti n'anga idzoke ipedzise basa ngekuti kubobodzwa hazvisi kumira ende vanhu vane mibobobo ivava vane mabasa avo avari kuita havasi kubobodza kwega zvikafu mumaminda vari kutora vana vedu minyama hadzichabveri vamwe vanoroorwa vanopetuka hameno zvazvinenge zvichiita ndouya sekenddaira nyaya yachimwero ada kupfinya wakaita kuti nyaya yachimwero ibuda isvike peyari ndini ndakabhuyira sabhuku kubudikidza ngezvendakanga ndaona zvakandirwadza ndakarwadziwa ngekuti kumashure ino ndakanga ndiri kuzi inini ndini ndakakonzerese kuti n'anga yakauya muvhireji iti ikaona ajochoma yoti inini hanzi ndini ndaitaura n'anga kuti taura kuti jochoma une mubobobo unoroya jochoma une nyoka une chakati saka pendakazwa vachitaura nyaya dzavo dzekuda kubhadharana vabobodza tambu ndakageza mukopo wangu ndikaenda kuna tambu zveshuwa ndikataura natambu akandaura kuti zveshuwa mairi kwezvozvo zvakaitika zviri kundirwadza zvirozvo zvinopa munyama nemajaha anokutiza saka ini ndazviona ritori gurupu revanhu vari kushanja mubobobo kuroya saka anhu akawanda ari kutoshanja ere amai ibobayo lazarasi chimwero anhu akabatwa mubobobo mwamariga akenyura taikumbira muti kudisire maminetse mwakanyora ngoti anhu mwamuripo handichadziti abhodho ari pesa anawo maminetse anhu akabatwa pamusoro ngarinyasojekesa kutanga kuna sabhuku wacho pamusoro ende chekutanga kaere ndakutanga ndamutsverudza masesazi angu kana iri nyika ichachiona zvemumwe muchiita kana watuma kubasa kuzi watuma kubasa ndijona watuma uzi hanzi enda kuchini vakwenda kuchini okay wandipa ere inini nyaya yako ko vanhu maona aonineka achimwereza ndiye mwaona here taurai anhu ese aishandisa mubobobo nyangwatisa bhuku aishandisa mubobobo mutaurei oda isai makobasike taura oda taurai munhu musatike munhu onini wakabuda wani akabvisirwa mubobobo waishandisa unozanani waapa paseri apa paunda maneno uchoita sabhuku unosabhuku wanani mataurwa isimba majoka tikaita sabhuku tine masabhuku akawanda akabvisirwa zviro zveishanja zvirufishirwei kuda kuti munakirwe kunakirwa chioazenda oda garara oda ende mukaona muchifisha kudaroka
kutira kuti masesa zangu ese tichamboita zuwa rekupofamba timbototi hamuna mambobobo dzinodzi anonga nadzo bose aruramba kumotadzikulisa anarushaji anaboari mamine dzikabude mazeri unawo mbobobo iwoka ere zvidipendei was an outdoor community yakanda kubetsera order feedback yakaitwa munogare ikatobata sabhuku anga atori munhu anoitinesa makora titaura vachitaura yenhasi ari mari ngenhasi takaita muno feedback yakaiswa but tauda kuchiabatanidza tite goka rimweni titi hana nembobo makambotorawo nzana materere dzanziri mumabhiri mungazvitorawo feedback yevillage takauya naye tikatoita muno mudare takatoita muno aya ito enyuwanje ngatitaurira nezvakaitika yakati yane kuitwa yakambozvitawo zvesvika zvindimambo aitwi kana village risipo ndopa yakagumira ipapa Order, hey. Magwiro enyu. Mapedza kudaro ka. Mapedza kudaro ane muboko muri kutishata. Dojipondora tete. Teachcatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcatch MTV tinodzifamira. Dojipondora tete.